Pane imwe video yako yandakatarisa ndikaona kuti uri kutaura kuti forgive and forget kuti kana waregerera chibva wakanganwa. Zviri nyore here izvozvo kuita muupenyu watorarama? Zvakaoma mai kuzviita, asi tese tiri pano patinotadzira Mwari tinoda kuti atiregerere nekuti kanganwira zvivi zvedu. Asi isu tikaitirwa hatichadi kukanganwira vanotitadzira, nekuti chazvakanakira mai zvinorapa ini ndakatadzirwa, nekuti mumwe musi ndichakanganisirwa ndosungirira, handisi kurarama nheru ndiri kufunga. Pandoenda kuchipatara vanoti BP yakakwira kai, ari kurwara ndini, akatadza uye ari kutonakirwa ari kuSouth Africa kwaakaenda, iwe wakangobatirira uri kuno. Saka muchaona kuti zvinosunungura ini paukama hwangu naMwari, because pane imwe nzvimbo Jesu unotobvunzwa nzi munhu anoregererwa atadza kangani. Mama namba yakataurwa ipapo kana pazuva hakuna munhu anotadza more than 7 something. Igotaimudzwa.